My message to Comrade Geza, I think zvekuva member ye-Special Central Committee hazvisisina dhiri sterek mazuvano. Zvaishanda kudhara paya painzi Special Central Committee ndo highest organ muparty, but ukatarisa party kubvira paya pakabviswa vaMugabe pachizonzi taakudzorera mastructures zvaangari muna 2014 because paingodiwa kuaccommodata ED. Ipapo ndipo pazvakaonekwa kuti musangano hapana kwauri kuenda. Ipapo ndipo pakaonekwa kuti ZANU-PF inokompromise, haichateedza gwara. That's why muri kuona maproblems ekuti vanhu vasina mbobvira vajoina musangano kana kuti vasina mbobvira vapinda mumastructures ona vaakutogara kuhigh table zvanga zvisingaitike muZANU-PF. ZANU kare I believe yanga isina kuti mpinga, yanga isina kuti uyu mwana wanhingi. Handiramba hangu pane pakazodhomokawo mudhara, but ndiringoedza kuti musanyanye wala about kunzi hamuchazi Central Committee member, because wakuzvinatsozvitarisa chaizvo you can't be part and parcel of a club yemadhara ari kucontributa mukuti veruzhinji vasafe. Yangove club yekungonoteerera kuti zvarongwa nemukuru ndezvipi. Anyway, handiziva hangu zvamakaronga chaizvo, pamwe muda kurestore mastructures kana kuti muda kurestore zvimwe zvinhu zvekuZANU-PF, but chandinoona changa chakanaka ndechekuti mobva mangopindawo mugiya reveruzhinji rekuti ZANU-PF must go. Sekutaura kwandaita hatisi kuziva hedu zvamakaronga, but muuronga hwenyu hwamakaronga kana zvadai chiwedzeraiwo hasha mbichana. Comrade Geza, paya mai makachaja, but apa tikuti wedzerai hiti mbichana. Chechipiri, I think handisi ndega ndiri kuti tokumbirawo kuti this time pasave nekunyarana, because vanhu varipa varatidza kusakunyaraiwo. Ndiri kuti ngapasave nekuregererana. Vatadzi venyika ngavasaregererwa on all levels. Hapachadiwa kuregerera ma-economic terrorists. Tiri kuti madhiri enyu paanobudirira comrade ka, you must not allow history to repeat itself. Musaite zvakaitwa navaMnangagwa zvekunzi let bygones be bygones. History must not repeat itself. Please, inzwa inini doctor wema-solutions. Tsoro yenyu kavageza ngaibva yangoprofa ma-solutions for the economy. Ndiri kuti economy iri kuda confidence, and ipapapa ndo panobva confidence. Sungisai vanhu nevana vavo nevakadzi vavo neimbwa dzavo nekatsi dzavo zvese, and tangai netuvanhu twakatanga tuchiti 2030 but musazoregedza nyaya yerestitution. Let me politely ask, ndichiti tinokumbirawo kuti this time high profile ese vambobatirwa mhosva dzavo, kusara kwenyu chete imi mega hamadhiribo machenaya. Tinokunzwisisai, we understand you, you deserve it, and ndimega munofanira kuenda paimmunity, then rudhende rwese romboenda mukati. Ungavapedze madecades nemari dzavakaba vachitambira mumakotsi okungovaendesawo parano also. Maybe you're asking yourself, how will you get the information yemhosva dzevanhu? Don't worry about that, comrade, because information izhinji yemhosva dzese dzinoitwa or information yemhosva dzese dzakaitwa since 1980 iri muvanhu, inowanikwa muvanhu, zvine evidence, zvine madates, zvine madetails ese akakwana. Since for now tichiri kutambira pasocial media ndipo patingati the safest place yekuchengeta list revapari nemhosva dzavo nenguva yadzaiparwa. Please maZimbabweans, tichakumbira maZimbabweans ese kuti vakande zvichatibatsira senyika. From now onwards kusvika pave nejustice, tese vanodawo nyika kuti inake tichakumbira kuchengetera mascandals eZimbabwe pasocial media, pamapages akasiyana-siyana, kutanga neyangu of course yeReset Zimbabwe. Information yese ngaiuye ipapo. MaZimbabweans, chimwe chinhu ngatimbomirei zvekutya izvi. Munoziva here kuti ndo problem yedu hombe yekutya. Tinotya kubatwa, tinotya kurohwa, tinotya kusungwa. Apa kutya kusungirwa kutaura chokwadi, chokwadi chacho chichivaka nyika. Pane vanhu vakawanda vatisingafaniri kuregerera, and ndiyo vatiri kuti ngatimbolistei chauya chinotiwana takawanda. We all love our country and tese tiri kuda change, but kana takunyatsoda change
kana takunyatsoda kuti zvinhu zviendeke, we must first deal with our fears. Ngatisatye ijeri takawanda, musatye kumamiswa, musatye kumamisirwa chokwadi. Hapana pavanotisunga takawanda takuita chinhu chimwe, especially tichiti hatichada mbavha dziri kuuraya nyika. Paferere munoziva dai tatosvika palevhel rekuti hatichatya kuurayirwa chokwadi. Mukaona tadaro, tapedza dhiri rese. Ende mberi. For now tati ndezvepasocial media. Gear riri pasocial media chete. So musatye kuisa mascandals, because kungotaipa chete pasocial media. Kana uchitya unongotaipa uchiti inini ndofunga kuti nhingi anofanira kuongororwa nenyaya yakati yakaitika gore rakati pakati anenge akapiwa zvakati paazoita zvakati. Musatye kulista maskandal anofanira kuzoongororwa. Musatye kuisa mazita evari kuita huori. It's just pasocial media. Inini ndakuvhura musangano. Wandofunga munhu wekutanga anofanira kuenda palist yokuongororwa ndiPresident ED Mnangagwa. Do you know kuti Tendai Biti akatombozvitaura, but he was brushed off because y'all used to believe in Chamisa. Anyway, takati let's forget about Chamisa because akadilutwa kare. And he is very weak kunzi ndiye leader weopposition yeMzimbabwe. Hard facts are that tikaita president akaita saChamisa, it's possible kurohwa yakaitwa Ukraine neRussia. Ndiri kuti kana Zambia chaiya inotitorera Vic Falls yese neMatabeleland North Province yese, iye achingoti God is in it. Anyway, Biti akambozvitaura kuti wekutanga anofanira kuongororwa huori ndiEmmerson, mukomana wenyuyo akati divert ake. This time aluta continua. Toziva hedu kuti pamutemo President Emmerson Dambudzo Mnangagwa for now vanenge vari pa-immunity kana vachiri paupresident. And this is in terms of section 98 of our Zimbabwe constitution. But as soon as vangobva paupresident, as soon as plan yana Comrade Geza yangobudirira, please tinokumbirawo kuti mhosva dzese dzavakaita since 1980 dzitange kuongororwa one by one, mhosva by mhosva, file by file. And this time hasi kuda restoration chete, tiri kuda restitution, meaning kuti mahigh profile ese kana paine kwavakaviga mari, tinokumbirawo kuti munonegotiata nenyika idzodzo kuti upfumi hwese hudzoke muZimbabwe. Kana musingazvigone, aiwa tipei basa isusu, ndokubasa kwemaya zvo kwatinogona ikoko. This time please hatisi kuda zvekunzi let bygones be bygones. Tine ma-agencies nema-institutions e-government ave kusatombotembeka kana. Madziro ane maziso. Zviri kuitika mujudiciary system zviri mumaziso futi evanhu, even vanotsvaira vaya. But mukuona chi zvasvika pakuti vanhu havasisina confidence in our judiciary system. Chinoshamisa, hapana kana one judge ari kuresigna kuti ndiri kumpunyikidzwa mukuita basa rangu. Hapana ari kutaura kuti hatisi an independent institution. But zvichabuda hazvo. Naizvozvo tiri kuti kana zvazogadziriswa zvematare, zvemapurisa, zvemajournalist, zvezeki, zvemasystems ese, kana matare achauya awana mhaka mumahigh profile cases acho ese anenge alistwa, tiri kuti parestitution pacho tinodawo kubvira kubhurugwa rakatengerwa girlfriend, mota dzakatengerwa vanhu, mafixed assets akatengwa nemaprocess ekuba, twese twakatengwa nemaprocess ehuori, zvinofanira kuti zvidzoke kumusha. Please Baba Geza, tinokumbira kuti mugeze huori uyu once and for all. Tokumbira kuti mugeze umbavha. Tinokumbira kuti mugeze wese aifunga kuti mhosva inoora. Ladies and gentlemen, corruption inonetsa kupera, but muproposal yedu yeakazara yatakataura iya, ndikuti tikashandisa akazara system tinokwanisa kureduce corruption ne 90%. Kwanhasi hapasiripo pane nyaya, but tiri kuti kuna Baba Ageza tokumbirawo kuti Baba Ageza musadzokorodze zvakamboitika.
May history not repeat itself. Kana muchivanyara, siyai vanhu vasungise vanhu kuitira would be offenders, kuitira future generations achazouya. Tingazitaura hedu zvakawanda, but please ngapabatwe munhu wese aishandira high profile mukuita zvisinei nemagwaro akatarwa pachiitwa injustices. Again, tati maZimbabweans tinokumbirawo list remascandal ese kubvira 1980. Tokumbirawo nyaya dzese dzamunoziva dzinoita kuti vanhu vaende mukati. Then maZimbabweans ese ari kunze kwenyika tinokumbirawo kuti kana uchiziva pane maassets high profile mazita aishandiswa, please provide addresses, information acho yese inotibatsira, details amunofunga kuti anobatsira, or details on how money was externalized. Together we can rebuild Zimbabwe. Together we can reset Zimbabwe. Together we can do the impossible nenyika yedu. Torega kuva chiseko chenyika. Last but not least, yambiro iri kune vakaita mari zvisiri pamutemo, zvine huori mukati. Either way, itsomu nemi. Yambiro yangu ndeyekuti gadzirai majeri. Hameno henyu mukasagadzira majeri. Peta kutozvitanga izvozvi kuisisa private cell, private prison, moona kuti systems kana kuti chikafu chiri kusvika kwese. Otherwise, tsomu. Otherwise, hameno henyu. Tsomu kusvika mukati.